Right, kanjani ma comrades mukasei imimi komborerwa inashe mangwanani ano. Taona vhidhiyo raSuperman Ndowanzira vachitaura zve2030 mucherechedzo kuti ivo vaSuperman Ndowanzira ava munhu asingamire panzvimbo. He is a political prostitute, a person of no fixed abode. Ndo the same person vaimboti vaMugabe ngavafire pachigaro. Ndo the same person vaiti Grace ngaaite president. Hatina chinhu chatinonzwa kana takateerera kubva kuna Superman Ndowanzira. Munhu asingamire panzvimbo, munhu anongoda kuti zvinhu zvimunakire iye adye. Anei nekutambudzika kuri kuita vana veZimbabwe, anei nekutambura kuri kuita vana veZimbabwe. Chaanongoda ndechekuti iye zvake zvamuitira here. Anoda mari zvakapfurikidza, ndo zvakasaka atengese mukadzi, akatengesa mukadzi kuna Kabhira. Izvo zviri pachena, akatengesa mukadzi akapiwa mari. Saka munhu anotengesa mukadzi kuna Kabhira opiwa mari opedzesera ouya okutaurira itsvina pamberi penyu imimi moteerera. Imbavha iyo ari kutoinvestigate, ane madhokets akawanda ari kuZECU. Saka zvese zvaari kuita zvezvi ari kutya kuti anogona kusungwa. Chechipiri ari kuda uminista. That's why muchiona kuti muparliament pese paanotaura anoita kunge anenge achida kunoridzira nhingi mavetera tatenda wewe. Because ari kutoda position, ari kuda uminista. Anenge achida kuexpose kufeira kwako kwatatenda. Saka hapana chinhu chatinoudzwa naye uye anonzi Superman Ndowanzira. Imbavha takabvira kudhara taura kuti vakanzwa vanhu vese kutaura zve2030. Imbavha zvoga, hapana zvimwe. Akaluta mari, akadonhedza, akaluta mari futi kuNet1. Hapana chaanotaura Superman Ndowanzira. Ukaona iwewe semunhu womwana womusangano, ukaona uchiteerera zvinhu zvinotaurwa naSuperman Ndowanzira, newe pfungwa dzako hadzimo. Andikuzona? Hadzimo. Ndiye the same person aiti vaMugabe ngavafirepo. Ndiye the same person aiti Grace ngaatonge. Ndiye the same person futi akuti vaMunangagwa ngavafire pachigaro. That's rubbish. Ati mazona. Isu tiri kuda kuti even maministry ngamuchiswa vanhu vakachena, maoko avo akachena kuti nyika iende forward. Even kana president anofana kunge achitungamirira vanhu, aifana kunge iri mbavha. Maoko ake president atiri kutarisira kuti achipinda nawo anofana kunge akachena. Kwete kupindira pabasa kuda kuruluta, kwete kupindira pabasa kuda kuzadza homwe dzenyu, kudira mafaro enyu nemisodzi yevanhu. No, atiite zvinhu zvakadaro isu. Isu hatisikumbofa takanzvenga, tirikumva tangotaura pachena. Maminista ese, hapana munhu anofana kuappointa kuita minista aine nyaya kana dhoketi riri kupolisi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Anenge atozvidisqualify. Hapana munhu anofana kumira paUMP aine dhoketi riri kupolisi, aine mhosva yaakamboita. Hapana munhu anofana kuita president aine mhosva yaakamboita. We want to build Zimbabwe inonakira munhu wese, kwete inonakira vanhu vatatu vana. Kuda kuita minista kuti umore mari yenyika, kuda kuita minista kuti unikine, because now maMPs ese, that's why vamwe vacho vakumhanya bara wamhanya kuti ED because pane runyere kupera kuti ED anogona kuti reshuffle. Adi mazona. Saka hakuna kwazvinoenda. Muri kumukanganisira murume because zvamuri kuita izvo muri kukanganisa. Musamupeshedzere because muchamutadzisa kuti kana temu iyo yaipedza iyo iyi kutaurirai. Iyo itemu iyo yacho yechipiri yanora kuitadza kuipedza mukana fani. Saite zvokutamba nevanhu imi. Taura chino nemunhu akatengesa mukadzi kuna Kabhira. Torerwa mukadzi akatengeswa ukapiwa mari. Wakutanga kuita mabusiness. Kutengesa mukadzi, you are stupid. Ndo patinoti Zimbabwe ine vanhu vanofunga kuti vanoziva stereki. Ivo vakapusa. Vachishandiswa kutsvaga uwe. Vachishandiswa kunzi ine magurupu munoti kudi. Tenge tichiona zvedu. Ene zvukana uchiti hanzi ugodi futi. Kunoti ugadziridze iwe urikuda kutosapota zvakaipa. Iwe unogodi. Iye akataura zvaatotaura zvanzikwa, that is good, that is what we want.
hakuna chisingapere mwana wamai. Mozambique, we are talking about almost more than 50 years. Pachishinja chisiko matsotsi ese achitonga nyika iyayi. But today is today. It's a final. Musambofa makafunga kuti zvinhu zvinoramba zvakadaro. Musambofa makafunga kuti zvinhu zvoramba zvakadaro. Mukaramba muchifunga izvozvo makarasika. Things are changing. Vanhu vari kuona kuti aiwa tiri kudhina nemadofo nembavha dzevanhu. Vanhu vakafanana namaClive ava totovada nana Mayokai Mabhuna vachitaura zvinhu zvinovaka. Ndozvatoda isu. Zvovaka nyika kwete zvovaka pati. Pati yani nhasi munoti kudii? Chiwenga hasi wezani. Ndopamunofanira kuratidza kuti nyika iyi haisi kutongwa nevanhu vemuZimbabwe, iri kutongwa nevauyi. Ndosaka vanhu vachibvutidzana kudai. Kaona munhu akakubira mari aripo ipapo, anenge fesi inenge ichitongoratidza kuti uyu munhu ndiye andibira mari. Ndozvimwe chete izvozvo zviri kungoita ZANU. ZANU PF haisi bato revanhu, ibato revaurayi, revanyengeri, revaparadzi. Munhu wese anopinda ZANU PF, anosapota ZANU PF akapusa. Akapusisisa kwete kupusa chete. Hana zvozikanwa. Because hazivi, ari kupururudza chete, ende handifungi kuti anenge ari munhu muzezuro. Aiwa, anenge ari muuyi. Ukatombvunza zita rake kuti unonzani, izvozvi ndikakubvunza kuti zita rako nesirima yako unonzani, kana usingatozochinja idea yako, hausi muZimbabwe. Munhu muZimbabwe haatauri zvakadai. Ane basa ndiwo unoswera here wakaiswa mugurupu uchinzi taura ucharadza vanhu mapikicha kuti vanhu vavhunduke. Hazvivhundutse izvo. Hatori raiti vanhu vari kutaura chokwadi kuti hapana zvirikoko. Nyanga dzenhinga raiti rine nyanga, hakuna nyanga. Ndo zvacho zvatiri kuda izvozvi. Rusununguko, kusununguka kuri kuuya. Chero mukati havana basa hana basa, maimbomutana nebasa ingowani. Because aisapota umbavha. Nhasi aona. Imi hamusati maona, munongonzi endai magurupu, endai oswera munhu murume mukuru uri mugurupu uchingoti yowe. Unobatsirei nekuti yowe. Hakuna anozviteerera zvaunongochitaura kana zvimapikicha. Hatiteerere zvaya zvatakatobva muzano, takatokutangira kwemuzano macho tikakusiya ukazopinda tatobuda iyo. Saka tirongoziva kuti hauna zvaunoziva. Uchikuda kudzidzawo. Kana wadzidza uchazozviona, uchataurawo futi sana Yokai Mabhudu, sana Clive. Because unenge wakuona chokwadi kuti I'm working for nothing. Hapana zvandiri kuita. Ndiri kusafa, ndiri kusafiswa, upiwa kamari kekuti utenge nyama. That is not it, guys. What we want is everyone must enjoy nyika yake. Kwete kuita zviri kuitwa izvi zvemanga-manga izvi. Zvinoonekwa kana nani pasi rose kuti Zimbabwe is dirty.